Muri Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Taurai Marabwanya, kugara kuchingwisa kueni. Ndinokumbirawo rubatsiro, ndine dambudziko randinaro. Dambudziko rangu rani makore 2.5 years so far. Dambudziko rangu nderekuti ndangotanga kuzvimba makumbo nedumbu richizvimba. Ndikamboendawo kuchipatara ndikambobatsirwawo pekutangawo zvikamboti itei nani, asi zvadzoka futi zvimwe. Saka ndinenge dumbu rikazvimba nemakumbo akazvimba neproblem yekuti kuzarirwa ndichitotadza kufema. Saka ndamboenda kuchipatara uku vanzi nana chiremba parudiwa zvoda kuitwa zvacho. Saka pane mari yakataurwa yekudiwa kuchipatara inosvika kuma 275. Saka ndanga ndichikumbirawo kune vanokwanisawo vane yavainayo vanongondibatsirawo ndiwane kurarama zvakanaka, nokuti ines kana kubasa kwanaimboitawo zvekutengesa handichakwanisa kuti ndiende, nokuti handitokwanisa kana kutoswera ndakamira. Saka ndinangogarawo pamba ndichitongoraramawo nekungobatsirwawo nevamwe vanouya vachibatsirawo. Saka mwandibatsirawo zvingaitewo basa ndototendawo. Namba dzangu dzinoti 0778 456 274. Taurai Marabwanya. Ndikadzokorodzera 0778 456 274. Taurai Marabwanya. Namba idzi dziri paEcocash here dziri paEcocash. Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndiwo nyaya yange tinayo muzuva ranhasi. Vanoda kubatsirana mukoma wedu sunungukai kuvabata panhamba dzavo dzataisa paskrini, motaura navo direct. Handitika pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.